Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mazuva muchimbi unobviwa haina handisi tateguru Changamire. Tateguru ndizitete remumusha zihombe. Eh, mutupo ndiyani? Takumbomwa iya inokuseredzera mashoko amataura. Kundinzvengesai. Zvizobuda panaka. Munoera madhuwe. Aiwa zvinokudzwa. Makambotsikawo here mukati menzvimbo dzematare? Mukutsika kwenyu mukati menzvimbo dzematare kune akakuudzai here kuti mukati memusha wekwenyu maiitwa chikaranga? Chikaranga chaiitwa mukati memusha wenyu nhasi hakuna achachimisikidza. Munhu wese akumira nemhuri yake uyezve musha wenyu une mupatso. Hamugoni kubatana pachenyu kana musha mukaita dambudziko. Mumwe nemumwe anenge achienda kwake. Takamwa nematara ari kunze manje. Anosvika ndakamira pano. Muchembere, mumusha menyu munoziva here kuti mune kushereketwa kunoitwa mukati memusha wekwenyu? Kusaziva sezvaazvikutoita kuti ufungidzire. Hoshe hamubati chakanaka mukati memaoko chamunobata chese chinoparara. Uyezve kumusana kwenyu uku munonzwa kunanairwa kana kuvaviwa. Uyezve vakuru vamwe vanoti kana vakakuonai kana vadiki chero vakakuonai vanokunongedzerai. Manzwa? Munonongedzerwa uroyi apa musiri muroyi. Muri kuzvinzwa? Mukatarisa upenyu hwamuri kurarama muri kuinda muchidzoka hapana kwamuri kuinda. Mukuramba makamira panzvimbo imwe chete kuti mufambe nhanho mberi mberi kwenyu hapana. Makadzungaira panzvimbo imwe chete kudai ende muri kurondwa. Tarisai pese pamunoda kufamba dzimwe nguva muzopedzise kubatsirwa. Pamwe pacho mune jambwa chairo rekupomerwa mhosva dzamunei musina kupara monzi ndimaita. Chinenge chaitika hapana. Uyezve mukati medzinza rekwenyu hamutenderwe kuvaka misha inoita chin'ai. Munonzi vanasikana nevanakomana hamutenderwe kuita vakadzi kana kutenderwa kuita varume. Munofanira kuti muti magara apa mabva magara apa mabva magara apa mabva. Kana kufirwa. Nekupanzwa mbuya musangodaira zvese. Aiwa ndizvozvo. Musangodaira zvese. Kuti aiwa ndizvozvo ah ndizvozvo aiwa musadaira zvese. Zvimwe mora. Aiwa kana zvisiri zvandinotaura asi zvamunokureva ndizvozvo. Ndizvozvo. Mabva kupi? Makaziva nani imi kumabvuku kwese uku makandiziviswa nani imi? Mazouya neuyu sei? Mazouya neuyu sei? Mamuwanira uku? Haa ndakatanga kuvatsvaga ndiri chitori kujoni ndokwandinoraramira ndiri kazhinji. Uyo anogara muno vanhu vari uku munozomuona sei? Pachivhitivhiti ipapo. Ndopamunomuona? Munomuona sei iye anenge akagara kuseri uku? Vanenge vaisa toti chii? Vaibharabhadza. Vanobharabhadza zvinhu mawanikirwo avanoita kuti vanoda kundibata munondibata neapa. Oho. Alright. Mwanangu mumusha mako hamuna kumira zvakanaka. Uyezve mumusha mako munofiwa. Chaizvo. Imba yedu yapera. Chaizvo. Yapera. Asi vakuru vemusha hai vari kuiziva. Vari kuiziva. Vana soro jena vemukati memusha wako mwanangu vanoshereketa. Apo handidi kukusvisira vanoshereketa. Vane mabatiro avanoita mukati memusha wako. Izvi zvawapedza mhuri. Haa mwanangu mungwarire kuparara. Musha mungwarire kudii? Kuparara. Topera tapera changamire. Masara vangani? Tasara vairi vamwe vese vashanu vari pasi baba namai handisisi. Yeah. Saka anokwanisa kunyatsomira neni panhamo nematambudziko hakuna. Izvozvo ndiri kutambura neupenyu. Hapana munhu ari kumira newe. Hakuna. Ndopandati paya musha wako une mupatso. Musha wako une mupatso kare mwanangu. Hakuna chinoitika mumusha mako chakati tsvikiti. Vanhu vemukati memusha wako ah, wade muswe chaiwo wakareba pano nekoko. Imba yababa vangu vana vemu tese tapera kwasara inini nehanzvadzi yangu nevana vevamwe vangu vakashaika vamwe vacho izvinezvi vari pakati peurwere wekuti handinzwisise kuti zviri kubva Chirega ndimbokubvunzwa kuti vana vadiki nevacheche vanodyiwa nani? Vari kupera vachienda kupi vana? Mumusha mavo munofiwa nevadiki. Mhere chaidzo. Kupenga ipapa vanhu vakada kumbondisvitsa futi chinzvimbo chekupenga ichocho nanhasi pfungwa dzangu hadzinyatsogadzikana saka ndikutoona kuti kwazvaakuenda ndikasvika pakupenga ikoko kana kustroka sepapa ruoko rwangu harusirati unosheka gweda gweda rega zvigunwe sezvakaoma ndikatosvika zvinhu pakadaro handisisina anenge achandichengeta ndendangova chiseko chenyika saka ndati nhasi bheta ndiuye kana vanoseka ngavasekawo kuzvivhitivhiti vachiona asi dambudziko rangu ndabatsirwa. Asha kubatsirwa dambudziko renyu matosvika masvika ende mutende midzimu yekwenyu yekuvaira tembo yakusvitsai masvika mutendo wekuvaira sokuva nechido chido kai chido masvika zvino zvamasvika muchabatsirwa hakuna chamusingabatsirikana nacho pano uyezvo kana makagara pamusha pana bvirai kusununguka ehe muzive kuti kumba kwamabva nepano zvakangofanana musazvisunga kuti aya zvino ndo mvura ndoiwana kupi haiwa ah, ah, ah. Makasununguka muri pano. Sunungukai chaizvo. Muri pano, muri pamusha penyu. Vagara. Vagara vari pamusha pavo. Hama akasununguka zvenyu. Eh, ha vakasununguka. Ibva apa usada kuti ndiri kutaura nyaya yematare evavava kuti mushanga vakwanise kusununguka. Eh, musununguke chaizvo. Muchine mubvunzo? Hanzi kana mune mubvunzo wekubvunza bvunzai henyu, kana mune zvichemo chemai, ndonguva yenyu yamunofanira kunge masununguka kutsanangura. Ndiri kutambura nemiri yangu mazuva ese ndonge ichindirwadza kuita maoko aya ari kundirwadza izvona ari kusvika pakutanga ari kuoma ndakambopindawo muzvidhuma muzvipatara asi vari kuti hatina chatiri kuona saka ndiri kushaya kuziva kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi uye usiku ndine dambudziko rekurara kuhope ndakarara. Takuudzai vani kuti musha menyu hamutenderwi kuita dzimba. Munotenderwa kuita dzimba here? Eh, hamutenderwi kuita dzimba nekuti makapiwa dzimba kare. Izvi ndo pazvaperera nhasi izvi. Handidi kuti muwatiwe futi, handidi kuti murware futi. Nairwo rwoko rwamuri kutaura irworwo, aiwa, nyama ngadzisimbi musati machembera. Iye nyakuzviita izvozvo ndo wandinodzorera anzwa kuti zvinoita sei zvakwari. Taurai zvimwe, ini pangu ndapedza, ukanzwa ndakumbira mubvunzo ndadini? Mapedza, masakura mazunza. Taurai tinzwe. Uku ndekwandinomboenda ndichinzi ndine chivanhu chiri kuita. Hongu. Chokwadi. Chiripo asi totanga tambokurapai. Ndosaka ndandambozvimira kuzvitaura izvozvo izvi. Tangai mamborapwa. Zvechivanhu tozozviona. Eh, ndoziva kuti mukaitawo zuva ranhasi muchibatsirwa pamwe mangwana takutarisa chivanhu. Hatidi kana chivanhu chinonzi chinokumirwa. Chivanhu chinobuda chega. Kuna chivanhu chinokumirwa nemunhu. Kana kuti ini ndikuudzei kuti itai muzonotsvaga mucheka wakati, mava vanotsvaga mucheka wakati, chivanhu chiripo ndimbuya ndisekuru. Ah, wandaonera kupi? Chero ndikavaona ndinonyarara. Nekuti unozouya wakuti wakusvikirwa ka, wotanga kudzokorodza zvandadini, zvandataura. Saka ndinonyarara. Ngazvitaure zvega. Chachatanga kuuya. Uyai timbokupai futi. Oye, mbozviita kuti. Fambai, fambai, fambai. Mukuramba futi. Uyai kuno. Uyai. Hamuzivi Nokuti icho chiwanhu chacho chinoita sei musinga musingasvite futi. Ah. Inga muri kutobvunzwa vanhu vechiwanhu amuchidei. Ya, chionai. Inga mama akudzungudza musoro kuti haiwa. Svitai fodya iyi. Achibudire mucheche. Inouraya here? Ah, kana mucheche chinobuda. Mucheche chino. Chivanhu. Ah, chimbori nehuni. Ah, chinobuda mucheche. Mucheche chaimo. Vanhu vachinamata mufundisi achiparidza chivanhu chichikuma vachiti madhimoni. Eh. Ndo anozoti madhimoni ke. Kana kuri kunzwizi waenda kunogezesa vanhu vanonamata. Ah, ndopanozonzi munhu afira mumvura. Ndopanozonzi munhu afira mumvura vachimubata. Maziso angu ari kwese mwana. Ndopanozonzi vanhu vafira mumvura. Vanzi vafa vafa mumvura imo. Aiwa svitai zvenyu. Ndopanozonzi vanhu vafira mumvura. Idhimoni. Mauraya munhu. Kwevai mhino dzese muchembere. Tichazviona hedu zviri pamuri izvo zvivi tiri kuzviona. Tichapedzerana nazvo. Haiwa. Pamunoswera zuva ranhasi nemangwana. Tinenge tapedzerana pano. Svutai, svutai, svutai zvenyu. Musangogadzike pamhino chete. Nyatsokwevai. Inde mukati. Kugadzika ka pamunhu apa kungoti kwe kugadzika pamunhu. Handichavaona mbaimbai. Ah, izvi zviri pedyo izvi. Zviri pedyo izvi. Ah, zviri pedyo izvi. Mungotambira hedu mudzimu manje manje. Chautambira. Pamwe pacho munoziva vakomana. Zvinoita kana munhu uine mudzimu ukatora mwaka nemakore nemazuva usina kudzigadzirisa nyaya idzi, matambudziko haaperi. Ehe, varoyi variko mumusha, hamushayi vanenge varimo, asi nedzimwe nguva unogona kuti une muroyi, midzimu ichibatsira kuroya munhu ndawa nekuti unenge uchiita madzinzinzi kana kuti unenge uchiita nharo dzine homwe. Ukaita nharo dzine homwe unopiwa shamhu kusvika wapfidza. Ini ndapandakataurira vakuru vangu mukoma wababa vachiri vapenyu kuburikidza nehope dzandairota pana vamwe vakange vachitibatsira vakauya vaingobatsirawo munhu aigara pamba saka ndopa vakasvika bva vabata dare iri zvikanzi handikwanise kukubatsira uri wega ndiri kuda vedzinza rekwako vauye pano baba naamai vakanga vashaya ndopandakadeedza bamukuru mukoma wababa ndikati muri kudiwa vakauya zveshuwa nevana vavo asi vamwe vakaramba kuita sei kuuya vakataurirwa zvikanzi gadzirisai zviri pane mwana zvinhu zvese zvinake asi vakasvika mukufa havana kana kuzombobvira vakataura nezvazvo bva zvatongopera zvakadaro saka paane mwaka yawandisa. Saka ipapa vabereki vako vari pano? Ndozvakanakira masahwira anomira newe. Anomira newe. Handimbokusii chikaranga ichocho ndisina kuchigadzirisa. Ndinochigadzira. Gadzirisai zvinhu izvi zviperi. Mamwe matambudziko anouya nekubudikidza kwekuti munhu mudzimu unosvika pakurambwa nekuti unenge waane nguva. Unosvika mukuti a chiregai ndivhurire nhamo dzese nekuti haasi kuda kundiitira randiri kudini. Vamwe vachiita ravo midzimu inofara kuti nhasi ndaitikwa, a nhasi ndaitirwa. Iwewo hausi kuita zvinhu zvinenge zvichidiwa. Kutanga handisini ndokuudza kuti ita zvakati. Chandinotanga kuita kushanda kutanga taburitsa zvigere pamunhu tozviona. Kana tichinge tazviona zvotaura zvoga kuti zvinoda izvi neizvi neizvi, asi hazvisi zvese zvandoteerera. Ndotanga ndaona kuti mudzimu here kana kuti ingozi kana chikwambo kana kuti chii. Vazhinji vanozongoerekana vaane machira nevamwe vatobikigwa mupeta, pamwe wabikira ngozi kana kuti wabikira chikwambo, achizobudi mumusha umu. Chamhatochipa simba rekuti chitange kuita basa rakaipa mukati memusha. Ndosaka ndichitaura kuti ehe, chero ndichichiona chivanhu chacho ndoda kunyatsochiona, kunyatsochiona chichitaura nemuromo, nekuti nee ndine mazuva andinobvunza andinoziva kuti kana uri mudzimu ndikabvunza izvi neizvi unofanira kudaira izvi neizvi, kana usiri mudzimu ukandidaira izvo nausi mudzimu yangozi chachikwambo dzandirikwa. Zvatapedzisira tataurira vanhu tikati kana uri mudzimu wacho sei vana vemumba medu tiri kupera kufa kudai, handisi kuda kunzwa munhu anondiudza nyaya dzemudzimu. Zvekupera kufa izvi, zvekupera kufa izvi zvine maoko evanhu, asi kana zviri zvemudzimu mungatadza here kusiyiwa muchifa? Mudzimu wacho makambouitirei chekuti ukuchengetei? Makaitei? Yapera iyi hamene iwe kana uine mubvunzo. Todzosera kwavari kuti muchine mubvunzo here kuna Changamire. Changamire hangu tiri kukoka kuda kuzobatsirwa kuvana munin'ina vangu vana ari kutambura nemaziso. Izvo tozozvikurukura izvo munobatsirwa. Mvura zvenyu imimi kuti zvapera here zvamuri kuda, mibvunzo yenyu yapera here padambudziko ramuri kusangana naro? Zvavariva zvese ndizvozvo. Magutsikana? Kana kana kudii. Zvandareva ndizve Ndizvo. Zvaita. Zvinotendwa. Tinotenda. Aiwa, totenda mumbotigare. Handingati ihealing, unenge uchifunga kuti zvichafamba, asi nekuzoona maitikiro acho azvinenge zvichiita ndopaunozoona kuti hapana chinhu chiri kufamba. E, kuburikidza nezvaunenge uchiona, zvaunosangana nazvo kuhope. Saka zvinhu zvinondishungurudza zvekuti ndinotopedzisira ndichifunga kuti pamwe baba vangu vane kubata kwavanga vakaita mukati mekurarama kweupenyu hwavo. Hongu. Nekuti hope dzimwe dzandaisangana nadzo vachiri vapenyu zvinhu izvi handina kubvira ndakasangana nazvo. Asi pavakangofa ndopandairota baba vangu vachiuya vachirara neni. Koita hanzvadzi yangu airwara nepfungwa. Akarwara 1985 ari pakuda kunonyora O level. Haana kuzombobvira akadzokedzana pfungwa dzake. Ndaimurota futi achiuya kuhope. Asi zvinhu izvi zvakatanga mushure mekunge baba vangu vafa. Vari vapenyu zvinhu izvi zvakanga zvisingaitiki. Saka zvinhu zvinondishungurudza kushaya kuziva kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Mukoma wababa achiri mupenyu ndofunga ndakavataurira. Pakaita mumwe chiremba akauya akati gadzirisai dambudziko riri pamwana wenyu zvinhu zvenyu zvese zvifambe zvakanaka. Mumusha menyu mune hushereketwa mune hurombwa asi kuti ataure kuti ndiani akaromba haana kukwanisa kunge akaita sei akataura. Saka vaingoti gadzirisai dambudziko mugadzirise dambudziko riri pane mwana wenyu uyu. Panotori nedambudziko hombe asi mukoma wababa akangosvika pakufa hapana kana zvaakagadzirisa. Zvinhu izvi zvatova nemakore. Kana ndikapinda murelationship haina kwainoenda. Kana ndikaedza kubata chekuti ndirarame mukati mekurarama kweupenyu hakuna chinoendeka. Nechimwe chinhu chiri kunyanyondirwadza mafiro aita vana vaamai vangu anyanyisa. Ndodaira kuti takanga takabarwa tiri 6 mudumbu raamai vangu. Ndakanga ndiine imwe hanzvadzi yangu mwana wababa wangu anova ndiye akanga ari first born. Vese vanhu ivavo vapera kufa tangosara tiri two inini nehanzvadzi yangu chete. Iye zvino pandiri panapa ndinotambudzika neurwere hwandisingazive kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Ndapinda mumachiremba Vambonditarisa masikani ndaitwa asi vanenge vachitaura kuti hatina chatiri kuona asi inini ndichingorwara ndichiperezeka ndichifamba hausiriwo miri wangu hausiriwo miri wangu handikure zviye zvekunyanya zvezve asi ndandiri munhu wekuti aipfeka masaizi 36 ezvezvi ndaku 32 dzimwe nguva kana 28 chaiyo. Alright, ndoda kukudzosai kumashure eh, mama kuti tinyatsonzwisisa nyaya iyi. Ndoda kunzwa eh, kuberekwa kwenyu ndanzwa muchinti makaberekwa muri vana 6. Ndoda kunzwisisa kukura kwenyu kwamakaita muri vana 6 muina baba naamai kuti tizosvike eh, munyaya nhasi. Ndoda kunzwisisa kuti makaberekwa eh, muri vana 6 makakura sei eh, pamusha penyu. Takanga tiri vasikana 2 nevakomana vana. E, pavakomana vana apa anova first born yomba medu akazongosvika pakurasika njere akunonyora O level yake. Akangotanga kupenga iri Saturday tichiti Monday vari kunotanga kunyora O level. Akangobva kwaakabva ndokusvikotora hosepipe ndokuisa mvura mutabhu yakanga iri mudhishi madhishi esimbi mahombe ayaya bva aisa mvura ehe bva agara imomo akutotanga kuswima ari imomo abvisa hembe dzese saka zvinhu zvakatora kunetsa kubva kuna amai nekuna baba asi zvakadaro kuti ndiwanewo kana vehukama wababa wangu akauyawo kuzomira nababa vangu naamai vangu ndakamushaya. Even kana mafiro atiri kuita mukati mekurarama kwemba yedu hapana wari kukwanisa kumira nesu asi dambudziko vari kuriona mazuva ese richiitika asi hapana ari kukwanisa kuita sei kumira achitibatsira vakomana vese varipo 4 kubva kufirst born mwana wababa wangu first born yehanzvadzi yangu kuna amai nemukomana waindaiteedzera neainditeedzera vese vakafa vachisiya vana saka vana vaye even nguva yekuti vane chavanoda vari kungoramba vachidzoka kwandiri ininiwo murume handina ndinoraramawo nekugara kusouth africa ndichishandawo ikoko Saka kadiki kandawana kaye ndokandakubatsirawo vana vaye vaye wandaendesa kuchikoro wandatengerawo penzura wandatengera hembe zvichienda zvakadaro. Asi zvakadaro manje ndakusangana nematambudziko futi ndiri kwandinoshandira ikoko. Urwere. Kuti ndizive kuti chinonyatsondirwadza mukati menyama yangu handichinzwisise. Dzimweni dzenguva ndogona kungoenda voice. Maoko angu aya ari kundirwadza, makumbo anondirwadza, musana unondirwadza. Handina pandichati apa. Asi zvirwere izvi zvikanotsvagwa kuzvipatara hazviko. Nezvimwe zvinhu zvingori fani zvandinosangana nazvo. Zvimwe zvacho ndogona kana kutotanga ndatorota kuhope ndichiita sekunge ndiri kupiwa chenjedzo. Kunzi uri kuona chinhu chakati ichi chingwarire. Chinhu ichi chikakupotsa chichaenda pana nhingi ende zvichitaurika kudaro kuhope ndozvinhu zvinoitika. Sehanzvadzi yangu afa uyu ndakarota chinzi uri kuona nyoka iyi, nyoka iyi ikakupotsa iyi ichaenda kune mumwe munhu, munhu iyeye ndiye akabva afa. Pamunin'ina wangu zvakaitika futi akarumwa nerizi akarara akatongofa marize iwayo handizive kuti ndaiaona kangani mushure mekunge ndikatongorota chete hope ndinotofanira kutozosangana nezvinhu izvozvozvo zvimarize izvi zvimascorpion ndinazvo mumafoni mangu mundichakuratidzai zvimascorpion izvozvo saka zvinhu zviri kunditambudza mukati mekurarama kuti kana ndikasvikawo pakurwara Baba naamai handisisina. Hama dzangu dzacho dzandinoti dzepadhuze dzacho dzese hapasisina. Inini ndini muchengeti wevamwe vana vese ava nherera dzakasiiwa idzi. Kana ndisisipo dzichachengetwa nani? Zviri kundirwadza handidi kunyepa. Zviri kundirwadza. Okay, ndisati ndasvika e, kwatava muzuva ranhasi e, ndoda kuti tiende e, stage by stage tinatsonzwisisa. Ndazwa muchiti makaberekwa muri vana 6. Ndazonzwa zvakare muchitaura kuti mwana wababa vangu kureva kuti makanga muri 7. E, takanga tiri 7. Ehe. Okay. Ndoda kuenda e, pavana e, vemumba menyu e, vana vaamai venyu. Ndoda kunzwisisa kuti pa Pavana 6 ndazwa muchiti vamwe vese vafa kwasara vana masara muri vaviri. Ehe. Ndanzwa kufa e, kwe kwasisi venyu vakarumwa nescorpion. E, ndikanzwa kufa kwevamwe vese ava. Vaifa sei vakomana ava? E, mafiro avaitawo vaifa sei? Sewekutanga wandaiteedzera akanzi iTB akarapwa. Ari pakati pekurapwa sevana vechikomana akamboitawo zvekuzonwa doro asi akazosiya akazorwara zvakasimba for 3 months. Musi waabuda kuchipatara achidzoka kuuya kumba kune vese vaimuona vaitoti munhu aaraiti kana kuti ndindakahukira kurwara kwake paari handizive. Usiku hwacho akamuka akafa. Akafa akachonjomara mutoireti achirutsa ropa. Akanga aine ropa raakarutsa rinosvika 5 liters yeropa. Ndini ndakatanga kumuona kufa kwake. Uyu mumwe uyu ainditeedzera mukomana uyu. Takazotongodeedzerwa zvichinzi munhu ari kurwara kuno tichimutakura kumuendesa kuParirenyatwa. Munhu sarai. Takamusiya aripo pamubhedha tichiti tichadzoka tichimuona mangwana asi zvakashaya basa. Usiku foni yakabva yapinda zvikanzi afa. Vana vese avaifa vabereki vachiripo here? Eh, mukomana wekutanga uyo akafa baba, baba naamai vakanga vachiripo, vabereki vakanga vachiripo. Ava vamwe vese vari kufa ava hapasisina vabereki, ndini ndinenge ndichimira nenyaya dzacho. Munin'ina wangu hangu ndotanga akaroorwa, murume wake aiwa, vekumurume wake vakaita chii zvavakaita, vakachema mudzimai wavo. Ende nechimwe chinhu chinondinetsa mumhuri medu vanasikana hakuna anosvika 40 years aine murume. It's either kufirwa kana kurambwa. Mese mese muri dzinza rese. Dzinza rese hakuna anosvika 40 years ari pamurume. Samukuti vana vese vekwana bamukuru vekwana sisi eh, hakuna anosvika 40 years airi pamurume. Kana wasvika 40 years uri pamurume uziva kuti watova shirikadzi. Murume wacho atofa. Hongu. Munin'ina wangu akafirwa ndofunga aine ari kuma 37 years nemurume wake. Koita mumwe munin'ina wangu mwana wabamunini wangu akafirwa futi ari kuma 30 something ikoko. Koita vamwe sisi vedu chaivo chaivo vakashaikirwa vari kuma 30 ikoko. Aya vamwe vacho tisu ka tinongodzoka hedu. Tiringoriwo mombe dzemashanga. Kutongochemberera mumba. Asi kuti kuti pawana anosimudza musoro hapana. Vanakomana vega marombe. Hapana waunoti uyu. Asi kuti tiwane akuti anosimudza musoro kuti atitaridze nzira negwara kuti tiri kubva kupi tichienda kupi tamushaya. Handei e, kukura kwenyu pane here e, zvamaiona e, pangava panyama yenyu kana mumusha zvaikuratidzai kuti ha zvichida kwatiri kuenda kukura kwedu uku pane matambudziko atichasangana nawo e, zvingadai huri urwere e, unongouya muri mukati memusha kuti ha but mwana akadai anganzi ari kurwara nemakumbo mwana akadai anganzi ane chirwere chakadai ndezvipi zvamaimborwarawo nazvo kana kuti zvamaiona mumusha zvaikuratidzai kuti ramangwana redu kana kuti sevana vadiki munogona kusaita pay attention kuzvinhu zvacho asi mazokura kudai makuona kuti ha but pai paya gore reri pane zvataiona but taisanyatsozviteedzera ndo zvinenge zvakutikanganisa ranhasi uno. Iyeni pachezvangu ndiri kuma 5 years ndaibuda discharge yataka ndisinganzwisisi kuti zviri kubva kupi kunhengo dzakavanzika. Asi nguva iyoyo mai vakanga vachiri vapenyu vakamhanya mhanyawo vakamira vakandibatsira. Saka kubva ipapo ndofunga ndoona kunge ndopakatongotangira dambudziko racho ini rekuti hapasisina kuroorwa kana kupinda mukati memusha. Zvazvinhu zvekuti takutoendawo tichivhurika pfungwa nekuonawo zvinenge zvichitaurawo vamwe vanhu vachiti uchu ukaona chakadai zvinoreva zvakati ukaona chakadai zvinoreva zvakati. Nemazamu angu aya aibuda mukaka ndisingayamwise. Muri mudiki? Eh, aibuda mukaka. Saka mama vaiti chii kubatsira kwavakakuitai? Makaenda kuchechi here? Vakakubatsirai sei? Hameno, vaingouyawo nezvavanenge vauya nazvo zvimakwenzi, kuti ndizoti vanenge vazviwana kupi andaiziva. Asi izvo zvekutobuda mukaka zvatostopa iye zvinezvi, asi ndaitoti kana ngoguma kudai so ndai aibuda mukaka mazamu aya. Aibuda mukaka. Saka mukaka waisazokukanganisa here pamunenge mazozvitakura paipa? Kwete, ndakanga ndisingaite dambudziko nazvo. Ko kuchikoro maenda sei manje mazamu achibuda mukaka? Ndikangogumwa chete zvimwe zvezvi waitongoti tsa tsa, unotobuda, waitobuda. Ehe, saka ndofunga kana kuti nemarwariro ese andakuita aya ndokwazvakabvirira, handichaziva. Ndatambura. Veukama ndakavataurira, hanzvadzi dzangu dzese vekwana baba mukuru ndakavataurira, ndikati ndo dambudziko randiri kusangana naro. Kana baba munini, munin'ina wababa, ana tete vese hapana asiri kuzviziva, asi kuti ndiwane andibatsirawo hapana. Saka ndiri kutongoona nesituation yacho nekwazviri kuenda, ndikazosvika kana time yekuti ndastroka kana kurwara zvekurara pasi, handina mubatsiri. Vaiva vabatsiri vangu ndidzodzi vakanga vari pedyo pedyo neni vandakabarwa navo. Ndazwa mutsanangura muchiti fungidziro yangu iko zvino zvichida mune kwamunombofambawo kumachechi kune vechivanhu kana kumapostori, ndakuona sekunge baba vane zvavakanga vainazvowo mukurarama kwavo. Zvoda kunzwisisa kuti ndezvipi zvamungafunge kana kuti zvamakaona kuti muzoti ah, zvichida baba chokwadi dzakanga dziri mhiko idzi, kana kuti zvakanga zviri izvi zvavakanotora, kana kuti zvaichengetedza mhuri, kana kuti ndo zvakukanganisa vana, ndo zvakungotora vana vachirumwa nemaspaida, vana vakungofa zvakadai zvisina tsarukano. Ndezvipi zvamuri kuona zvisina kujairika zvamakuti ah, zvichida baba vanogona vaine zvavanoziva? Inini hangu ndichikura baba vangu ndakanga ndisina dambudziko navo. Dambudziko chairo chairo navo ndakanga ndisina. Munhu aizviendera kuchechi. Asi kuburikidza nematambudziko ataakusangana nawo, dzaapfungwa dzangu inini dzekufunga kuti ndinodaira kuti baba vangu vane zvavanga vakabata. Nemhaka yei? Sei hama dzavo dzisina kuuya kuzomira navo pakarwara hanzvadzi yangu uyu? Sei hama dzavo vakavaendesa vasina kupfeka? Mumwe mubvunzo iwoyo. Makaendesa kupi? Vachivaviga vasina kupfeka, vakangomonerwa machira, kuita semunhu akanga asina mbatya dzake. Vanongonzi vakamonerwa machira chete, vakaendeswa vakadaro. Saka ndichifunga kuti pamwe vanenge vachizivana paukama hwavo kuti uyu tikamupfekedza uyu pamwe akaramba mbatya nenyaya yekuti chii, anenge achiziva zvaaiita. Saka izvozvo zvinhu zvekuti zvinondibata, zvinondibata, handidi kunyepa. Chiitiko chinotyisa zvikuru. Ndinoda kunzwisisa kuti nguva iyoyo yakafa baba sevana, ndinovimba kuti zvinhu izvi pazvinoitwa kungava kugezesa mufi nekuita kana mabody view, munogona kurambidzwa, munogona kuzongonoona vabai vamugomba. Ndinoda kuziva kuti information kana kuti tsananguro idzi dzakazosvika sei munzeve dzevanhu? Mai vangu vaitaura kuti vakaendesa murume wangu asina kupfeka. Mai vangu vaitaura. Makataura mama chikonzero chii ana tete nehama dzese vakaendesa? Kusazoziva hangu, zvimwe zvinhu unenge usingabvunze. Munoziva vanhu vekare vaiwanza zvinhu zvakawanda wanda. Vaiwanza. Asi vaigarochema, vaiti kana vakaita shungu dzekuti vafunga murume wavo, vaitanga kuchema vachiti kuendesa murume wangu asina kupfeka inini. Saka ipapo ndine zvandinozodzoka ndofunga ndichiti pamwe hama dzavo idzi vane zvavakazviitira zvekuti chii vaende vasina kupfeka. Pamwe munhu anosiya anyora wiru ka, vamwe vanonyora wiru, vamwe vanotaura nemuromo. Saka ndaingofunga kuti pamwe ndizvozvo zvavanenge vakataurawo baba kuti tisu tizoudzwawo poshaya anotiudza. Kuburikidza nenhamo dzese dzaakuitika dzandiri kuona idzi nekamufiro kese kapera kuita vamwe vangu. Tasara vairi chete. Ende pavaviri vacho ivavavo. Nehanzvadzi yangu mukomana hapana kuwirirana. Zvakangotangira panhamo yatabva kuviga mumwe. Ndopaakangotangira. Haana kana kuda kuzombotaura neni kusvika nanhasi. Kana ndikamukwazisa haapinduri. Saka zvinhu zvakungondidyawo mumoyo kuti wandichazoti wangu chai chaiwo padhuze ndeupi. Mukurarama kwangu handina vanhu vanondifarira, handina vanhu vanondida. Ndikarwara ndofanira kuzvionera. Arwara kana ari mwana kana ari muzukuru kutongouya mama. Ndotoona kutoti ndaita sei kuti vana ivavo vararame. Asi zvaakundikurira nyama dzangu nema nekukurawo kwandiri kuita dzakuenda dzichirwadza. Kusiri kuti kurwadza kwekuti kushanda kwete. Kutorwadza kwekutoshandiswa. Ndofunga manje manje ndiri kuJoburg pane murungu akanditi arikutengesa aitengesa arikutengesa imba yake kubva imba iyo yakatengwa bvanditi asi vanhu havachatora two months kuti vauye saka ndiri kuda kuti ugare uchichengeta imba iyoyo kungoita kunge zvinhu zvine mamhepo so ndakasiya gasi richibvira muswero wese dai pasina imwe shamwari yangu akazopinda mumba Ndiye akariona and akatopinda futi zuva rodoka zvekuma four ini ndabva pamba kuseni zvekuma seven. Kureva kuti muswero wese the whole day raingobvira. Kunyatsotongoona kuti imhepo inenge ichida kuti chii zvimwe zvinhu zvinge zvichingokonzeresa. Iyeni pachangu ndakambosiiwa nebhazi ra anonzi ani uyu mabhazi anoenda kuJoburg ndarwara munzira. Ndikasiirwa pambudzi apo ndaita songe munhu anopenga. Nanhasi pfungwa dzangu kuti nditi dziri settled handizvinzwisise. Ndine imwe time yekuti ndinotombobhowekana kana kusangonzwa kana kufarira kana kuda kutaura nevanhu so ndisina kana basa nemunhu ndichida kungogara ndakazvinyararira kuti zii. Saka handisi kuziva zviri kubva kupi zvichienda kupi zvinhu zviri kundinetsa. Izwi rikangodawo kuenda rinongoenda pachezvaro. Hauna zvaunoriita. Ndogona kana kugara two three months ndakadaro. Iringori Musina flu? Aiwa ndinenge ndisina flu. Ndakatonotestwa zvese izvi ndikatsvagwa zvikanzi hatina zvatiri kuona isu. Hapana chatiri kuona. Kana ese maoko anondirwadza makumbo aya zvese ndakanoongororwa hapana chavari kuona. Saka ndashaya kuziva kuti chii. Maoko aya munenge muchinzwa sei? Akada anombooma. Kuoma akada anotaka kungotonhora kutonhora kwekuti handinzwisisi kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Asi kugara kwavo anotongogara aine chiwewe mukati memaoko. Chinondinetsa chiwewe ichi chiri hafu kudai. Ruoko iri kudai so izvi zvigunwe izvi kudai izvi. Rakadai oh. Hafu iyi ndoine chiveve iri riri right side iri. Saka zvanditambudza kwenguva yakareba. Saka ndikutsvagawo vanondibatsira kuti kana paigona kuita vanondibatsira vandibatsirewo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.